Chabvondoka manje tichiona vakomana aiwa vekozwa vamuzi vanonzi kozwa Intel Unity vane intelligence system yavo vanenge vachiexposa aiwa maletters anonyogwa nevakomana ve the ruling party ZANU-PF pamwe chete nemakomana opposition aiwa mapapers avaya vakalikisa anoratidza kuti vakomana aiwa they are crafting aiwa to amend the constitution aiwa zvisiri pamutemo. Sandapinda mashoko anobuda achinyorwa panapa nevakomana vekozwa ndobva vasubscribe walike out on the bell icon vanoexposa aiwa these letters nemastatements amuri kuona anzi by Charles Moyo muri kuona anzi dated 14th of January 2025 vanapa vanobuda vanyora vachiti yesterday we witnessed the leaked draft of the motion to amend the constitution to extend the presidential and parliamentary term limit prepared by Honorable Energy Mutodi, ZANU-PF and Honorable Charles Moyo of Citizen Coalition for Change. Mutodi has since confirmed it, but Moyo has issued a statement denying any involvement. Mashoko anobuditswa nevakomana vekozwa aiwa mapictures aya munogona kumaona comment section and also on this video muchiona kuti aiwa vakomana what they are drafting and what they are crafting aiwa toona kuti zvinoenda against nemashoko ambotaurwa nemutungamiri wenyika mugore rapfuura pamamany occasions aiwa nemamwe mapublic speeches achitaura even nekuchina pamberi pemajournalist achipaudza kuti inini am a constitutionalist vakomana temu yangu ino ichingopera ndonozorora noda kukuti aiwa I've did a lot kumaZimbabweans but zvakuitika panapa nevakomana opposition at the ruling party this is otherwise. People zvavakuya aiwa vachidhauta mashoko anotaurwa aiwa nemapoliticians pamwe chete nemaleaders enyika yeZimbabwe kuti aiwa anoda kuramba achinoitwa reference to vanhu vachinoita mainvestigations kuona kuti zvaakambulishiwa here. Mbotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mutidze mafungiro enyu. Subscribe, like, turn on the bell icon.